Hello guys, mamuka sei kumativi mana enyika kwamuri ikoko. Ndinokuchingamidzai nekukugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa chema secrets nema confessions pano pachannel ya Aunty Mamo. Zvisinei regai tipinde muma confessions edu andauya nawo muzuva ranhasi. Hi Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete ini ndauyawo pano hoping kuti maybe ndogona kuwana rubatsiro kuvanhu venyu. Muchandiregererawo because confession yangu yakati rebei. Tete inini ndiri musikana ane makore 32 ekuberekwa. Confession yangu yazoita kuti ndinge ndichiuya pano. Tete upenyu hwakandiomera, not like kuti ndiri kutsvaga mari or basa or anything. No, zvese izvozvo ndinazvo, ndiri kuzviwana, but life yangu inini haitozi normal as compared to the kind of life inoraramiwa nevamwe vanhu. Mumba medu tinoberekwa tiripo 5. Baba vangu vakashaya, amai vangu ndivo vakasara vari vapenyu. Baba vangu vakashaya 4 years ago. Inini mumba medu ndiri mwana wenumber 4, kureva kuti I'm second from last. Vamwe vese vana, they are doing well in life. Ndingangoti vamwe vese ava vari 3 vari kumberi kwangu, vatori ku UK kunze kwenyika chaiko, ndivo vanototichengeta inini na amai. Then umwe uyu ari pamba, last born, achiri kuenda zvake kuchikoro, anodzidza ku MSU. Inini kuchikoro ndakatoenda ndikadzidza ndikapedza. Zvese zvandainge ndichishuvira kuti ndinoda kuva mukati maupenyu hwangu ndakazvidzidzira. But kutaura kuno kutete, macertificate angu andakaendera kuchikoro, amai vangu ndivo vanawo, vakamaviga. Trying to ask her the reason why vanoti macertificates awa they belong to me because inini ndini ndakakudzidzisa. And inini as your mother, I'm suggesting kuti iwewe hautombofaniri kuti unge uchienda kubasa. Unoda kuenda kubasa kunoitei, and you are not even supposed to get married. Unofanirwa kungogara pamba pano neni amai vako. Tete zvakangooma, makambomuonepi mubereki anotaura mashoko akaita seiwayo, uyezve mubereki wekuti hashuviri kuti mwana wake ange achiroorwa. Pakati pevamwe vana vese, inini ndini ndega ndakasarudzwa. I don't know why my mother hates me so much. Handitombozivi kuti amai vangu vanondivengerei kusvika pachikamu ichocho, but secret hombe yakadzika yandauya kunofumura pano ndeyekuti inini I don't know whether vamwe vana vanozviziva here kana kuti havazvizivi. Tete inini amai vangu vachizosarudza kuti handifanirwi kuenda kubasa kana kuenda kunoroorwa. Here is the reason. Amai vangu tete handizivi kuti ndoti vakaromba here kana kuti muroi, I don't know, but I discovered kuti amai vangu vane nyoka yavainayo yavanogara nayo mumba. Ivo talking to me vanotaura vachiti nyoka iyi it's just a pet. Vanoti vakaisirwa nemurungu wavainge vachishandira kumasuburbs because my mother vaigarotiudza kuti ivo she once worked as a maid vachishandira murungu. Saka amai vangu vanongoti I love this snake because nyoka iyi ndakaisirwa nemurungu wangu senhaka. Vanoti ndakasirwa zviri zviviri, nyoka neimwe shiri yaitaura, but shiri isisu hatina kuiona, chatinoziva inyoka chete. Tete ndikakuudzai kuti nyoka iyi every day inini ndinonzi ndinofanirwa kuibata nyoka iyi ndichiigezesa. Mushure mekunge ndaigezesa ndofanirwa kuti ndiiputiridze nezvinhu zvinodziya, then ndobva ndaitora ndonoisa mumicrowave nehiti iri pakati nepakati. Nyoka iyi hakuna kumwe kwainogara, inongogara mumicrowave imomo. Nyoka iyi tete inodiwa kudarika chero ani zvake pamba, ende unotonzwa amai vangu vachitotaura kuti nyoka iyi ndiyo life yangu, ndo pane upenyu hwangu ipapa. Imimi zvenyu zvekuti nyoka dzinopfuyiwa nevaroi isisu hatizvizivi. It's only that kuti hamuna kumbogara magara nevarungu and you sound too African, that's why muchiti nyoka ndedze varoi chete. Saka tete inini chiri kundishungurudza ndechekuti amai vangu vanonditi ndisaenda kubasa. 1 2 vanonditi ndisaenda kumarriage.
ivo vachiitira kuti inini ndigare ndichichengeta nyoka yavo. And the other thing, every time pandinoenda kunorara nguva dzese ndinosangana nedambudziko rekuti the moment yandinongovhara maziso ndinobva ndaona nyoka iya exactly ichitouya ichifamba ichizopinda mumba mandinenge ndakarara. Sometimes ndinotomuka ndichinamuka mate chai ekuita like munhu anga achinanzviwa nenyoka. Pamwe pacho ndinototi ndakarara ndotonzwa kubatwa nemadzikirira ndotraya kumuka but ndichinyatsonzwa kuti bhodhi yangu yakaita kusunganidzwa pamwe chete chaipo ndichiita like munhu akatosungwa netambo chaiyo. Izvezvi upenyu hwangu kuedza kutofambawo murodhi kuti pamwe kuda ndingawana vakomana vesaizi yangu kana murume kana mudhara zvake. Inini handitombonyengwi totally. I have tried online dating but ndinotongofeila kutopindawo mumagroups kukanda mapictures angu sezvinongoitawo vamwe tete kana mumwe chete zvake anoshanyira kuinbox yangu. Hapana, ndakambopiwa idea neadvice yekuti ndimbotraya kufamba to find out kuti what's happening kwandiri, but pandakafamba tete ndakanobata kunzi amai vangu ivo nyoka iyoyo chikwambo chavo vanotaura kuti vabereki vangu both baba naamai vainge vakaromba but kusangana kwavakaita vakasangana mumwe nemumwe aine zvake. Saka vaprofita ava vanotaura kuti kubva inini ndichizvarwa ndakatozvarwa vabereki vangu vakatoita decision yekuti vachareverera mweya wechikwambo chavo pandiri kuti inini ndini ndichava mudzimai wechikwambo chavo ichocho. Vaprofita vachitaura vanoti zvinhu zvevabereki vangu zvakazobhuruvara zvikambumba zvese but chikwambo ndicho chega chakatadza kutsakatika. Baba vangu vachizofa zvinototaurwa kunzi baba vakatourawa nechikwambo ichocho mushure mekunge varamba kuchiitira zvachainge chichida because chainge chichida ropa. Ndokubva vapiwa madays ekuti vange vachiprovida zvaidiwa ndokubva vakundikana. Ende baba vanguwo mafiro avakangoita vakangoita a sudden death isinganzwisisiki kuti chii chakaitika pavari. Ende musi wakanovigwa baba vangu vanhu vakati vari pakati pebody view vachivhiwa body nyoka yakangobuda mubox ndokubva yatodzika nebox ndokubva yafamba ikaenda. Hakuna akazomboona kuti nyoka iyoyo yakafamba sei kana akaziva kuti nyoka iyi yainge iri mubox yakabva nepi yakapinda sei. Hakuna akazviziva but by the time when my dad was alive vaitraya kuzvivanzurudza vainge vasingatodi zvamuchose kana kuti ndizvizive kuti ndizvo zvavakaita pandiri. But now amai vangu vasara vega vanototaura kutoti iwewe haukwanisi kuti ubve pano nekuda kwekuti ukabva pano kureva kuti this my pete haisisina mugezese. Apa nyoka yacho tete yakura rava zinyoka zihombe zijembere chairo chairo renyoka because yakungoti ikati garei garei yakutongovhunura iri yega. Tete inini ndatambudzika handitombozivi kuti life yangu ndoita yekuita sei nayo. Uyezve chinondirwadza ndechekuti pavana vose why vabereki vangu vakangosarudza kusungira inini upenyu chete. Saka ndichasvika kupi ndichirarama this kind of life yandiri kurarama iyi. Ende sometimes ndogona kungoti ndakagara tete amai vangu vongondiudza kuti unofanirwa kuti urezve nyoka iyi iri kuda munhu wekutamba nayo. Vanondiudza kuti ndirege igokwira pasofa igokwira muhuro mangu igotanga kutamba nini ichinditenderera. Ndakatombotanga ndiri kutya but my mom vaingondicomforta vachiti don't be scared, this is just a pet, it will not harm you or do anything to you. Saka ininiwo nekuda kwekuti nguva yacho ndainge ndichiri mwana I believed it but now nekuda kwekuti ndakuona kuti life yangu yakundiomera haisisina direction ndakuona kuti amai vangu kundirambidza kuenda kubasa nekuroorwa kwavari kuita uku this has something to do spiritually. Tete ndiri kukumbirawo help. Ndinotenda kune vese vachabatsira mushure mekunge vanzwa nyaya yangu. Vadiwa
vateereri ndo yanga iri confession yaHeidi. Zvisinei, you can let us know what you think in the comment section, but inini hai zvandinogona kukuudza what I think is hapana kusiri kufa, hapana kusiri kutambudzika, kwese kungova kutambudzika, kwese kunongova kufa, but inini I think dai wanga uri mumwe munhu wangosimuka ukabva pamba ipapo ukatsvaga somewhere kwekugara uchishandirwa maererana neupenyu hwako, it's better kuti nyoka iyoyo izotambudza muridzi wayo anova amai vako, then wotongozviudza kuti inini I'm left alone, ndangosara ndega, handina family, handina chii, but uchigadzirisa life yako. Kufunga kwangu I don't know kuti vamwewo vanofungei nenyaya yako. Uchanzwa miono yevamwe mucomment section. Zvisinei vadiwa vateereri, let us move over to our next confession. Hi Auntie Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete ini ndiri mudzimai ane makore 36 ekuberekwa. Ndauyawo neconfession yangu. Tete ndiri kunzwa kurwadziwa, ndiri kunzwa kunyara. I'm nowhere, handizivi kuti ndoita sei. Please ndokumbura mundibatsira with immediate effect. Zvakaitika tete ndezvekudai. Ndiri mudzimai ndinogara munzvimbo yeMhiri kwemakungwa. I will not mention the place. Ndinogara Mhiri kwemakungwa. Ndakauya kuno uku last year muna March. Zvakaitika ndezvekuti inini nemurume wangu we suggested kuti tiri kuda kubuda kuenda kunze kwenyika so that tikwanisewo kuraramisa vana vedu life iri nani. Tadaro, we started the process. Tikatanga kugadzirira mapapers ese aida kugadzirirwa nekuita zvese zvainge zvichida kuita. Well, zvinhu zvedu zvakabva zvafamba zvakanaka. Murume wangu akabva anditi, iwewe chitungamira iwewe uende. I started applying for a job kusvikira ndazowana basa, uyezve basa iri ndainge ndakanzi ndinosponsewa everything kusanganisira flight. Saka ndakadelaya, ndakamiswa neaccommodation because ndaifanirwa kuti ndinge ndichitsvaga accommodation ndiiwane. Accommodation ndiyo yakazongondidelaya, but zvisinei kuzonopera kwaMarch last year accommodation ndakabva ndaiwana. Aiwa, zvakafamba zvakanaka. Murume ndokundiperekedza kuairport, ndokubva ndaenda. Ndakabva ndakwirawo ndege for the first time. Ndichibva kumurume wangu, moyo wangu wainge uchirwadza zvisingaiti kufuratirana nemunhu wandainge ndichiti mudiwa wemoyo wangu, but painge pasina zvekuita nekuda kwekuti tainge tafunga kuti tinge tichichinja upenyu hwemhuri yedu. Zvisinei, paya pandainge ndawana imba, ndakasvika ndokuwana kuti painge paine vamwe vanhu vainge vachitogarapowo vachitoloja ipapo, but vainge vari vanhu vekunze kwenyika, vekune imwe nyika, maforeigners just like me, but vanga vari vanhu vatema. Ndakasvika ipapo, they welcomed me, vakandigamuchira mune zvakanaka. Takatanga kugarisana mune zvakanaka. Inini ndainge ndiine rumu yangu, ivo vakange vaine marooms avo. Saka zvakazongoitika ndezvekuti one day ndainge ndisina kutoenda kubasa. Ndobva ndamboti rega ndibude ndinogara zvangu panze ndidziye zuva, nekuda kwekuti kwainge kuchitonhora. Apa kuno ukuzuva unoriona once in a while. Ndakabva ndanogara pazuva paya, ndakadziya mushana. Handina kuziva kuti umwe wevanhu vandainge ndichigarisana navo vainge vari mabachura, vese vasina vakadzi, vachitaura kuti vainge vakasiya vakadzi kunyika dzavo. Ndichakagara paya, umwe wemafesi aya akabva atouya pandiri ndokubva andimhoresa. We started speaking in English because tainge tisinganzwanani mutauro, because iye ainge achibva kune imwe nyika. Takabva tangotanga kutaura ndokutokurukura ndokutowirirana. Munoziva vanhu vatema hatitani zviya zvekutongowirirana kuitana hama nehama. Saka this guy anga akuti kana akabva kubasa he would come and knock on my door oita check on me. Ininiwo I would do the same. Kusvikira aika taakutobika pamwe chete, akutotenga chikafu, then inini ndobva ndabika. There was no problem, but zvakabva zvangotanga mbijana saizvozvo kusvikira taakutogara mudining tichitoona TV tiri tese. Handiziviwo kuti what came over me tete. Ndakazongoona inini nemufese uya taakutongodana
tadanana. Chakaitika ndechekuti takatanga kuita bonde tisati tadanana. Bonde riya ndiro rakazolidha kuti inini naiye tinge tichizosvika pakunyengana. Apa ndichibva kuZimbabwe tete, murume wangu ainge atondibvisisa family planning, akatonditi iwewe family planning unogoidini kana uchienda kuno kwekuti hakuna murume. Munhu anonwa family planning munhu anenge aine murume. Apa inini ndanga ndisiri pafamily planning. Tete ndakabva ndarara nemuchinda uya, takatanga takadzivirira, but tiri pakuita bonde ipapo takazongobvisa chidziviriro ndokubva tatotanga kurara yeke. Takazoti the following day takabva taenda kunotenga ma-HIV test kit, ndokubva tauya ndokubva tazviti ndokuwana kuti tese tiri 2 ropa redu rainge richiri bo. That guy confessed to me, akatondiudza kuti iye ari married, anotova nemukadzi. Ini ndakamuudzawo kuti I have a husband. Saka takangoudzana kuti we must play carefully. Saka taiti pega pega pataitira bonde, ndaibva ndaenda ndonotenga ma-morning after pills ndobva ndano. Tete inini handina kuziva kuti ma-morning after pills hanwiwe kunge family planning. Handizivi kuti chinyiwo chakaitika. Ndakabva ndatoona the following month ndakajamba period yangu, kutoti period haina kuuya. Tete ndakati maybe kuda ma-morning after and affect. Ndakagara, then ndakazoti ma-periods angu mwedzi wechi2 again hana kuuya. Ndokubva ndatenga pregnant test, ndokuwana kuti ndainge ndatova nenhumbu. Apa ndichita this test manga muri muna May tete. I started getting stressed zvekuti kana neni ndakashaya kuti ndoita sei. I told the guy kuti ndanga ndatova nenhumbu ndabatira pamuviri. The guy suggested kuti tinofanirwa kuti tinge tichita abortion, tibvise nhumbu iyoyo, because iye ane mudzimai wake, inini ndine murume wangu, hazvizomake sense. And chero tikada kuita start on a new life azviiti because iye atori nemuchato ende ininiwo kusaidi kwangu nditori nemuchato. We tried kuti tinge tichita abortion but zvakaramba. Kwese kwandaingoenda ndakaenda kunzvimbo dzinokwana kuita 5 but zvakaramba. Ndakatraya kutenga ma-pills kuti ndinwire pamba but zvakaramba, it didn't work zvamuchose. Ndakabva ndati it's fine ndokubva ndasiyana nazvo. Ndakazonoti ndichinosvika mu6 months then kubasa vakabva vadiscover kuti ndainge nditori nepamuviri. Ndakabva ndamiswa kushanda. Apa murume tinongotaura every day, we communicate, tichita ma-video calls, tichita sei, but ndanga ndisingamuratidzi dumbu zvamuchose. Then ndakazoti gore rino iri muna January ndakabva ndabatirwa kamwana kangu kamusikana. Murume handina kumbogara ndamuudza or even kuti bufu zvamuchose. The guy aitora responsibility achibhadhara ma-bills. Inini mari yangu yandainge ndakamboti shandei iya kwemwedzi mishoma handina kuibata kana kuishandisa, ndanga ndakaiseva. Then ndakazongoti one day ndichimuka, ndakamuka ndokuwana kuti the guy anga asisipo, atobuda muimba yaaigara. I couldn't trace him zvamuchose. Zvisinei ndakaramba ndichingogara ndiri ndega. Now tete my husband kubva gore rino richitanga anga achiapply for a job because aiti ari kuda kusiya agadzirira vanhu pari right pekugara, uyezve ameka sure kuti everything zviri right. Then murume wangu akabva azowana basa this year, ari kufanirwa kuti ange achiuya. Apa inini murume handina kumbogara ndamuudza zvamuchose anti kuti ndava nemwana. Handizivi kuti ndoita sei. Umwe mweya wangu unombofunga kuti dai zvaibvira ndaitsvaka vanhu vanogona kubatsira pafoni vangomurovesa havo nemheni akafa, kana kuti akawana chimwe chinomuwana akaita accident obva afa. Kutaura kuno uku kwandiri kuita right now anti ndiri kunyara, uyezve mwoyo wangu uri kurwadza. Apa I love my husband very much. Iyewo anondida zvekutodaro. Ini handizivi kuti ndoita sei. Kana hama dzangu hapana kana mumwe chete wandakazivisa kana kuudza nezvenhau iyi. Please tete ndokumbira mundiudze kana muchinge maposta nyaya yangu, ndichateverera mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession yaHai
haidi zvakaoma, ndo anonzi makuna chaiwo aya ma1. But naiwe haidi, munhu unondozati munhu akaenda kuUK last year muna March wanga watobatira pamuviri, kureva kuti nhombo iyi kana yakabarwa muna January kureva kuti ndeya May, wanga watohura zvenguvai yawanga watohura ipapa. Zvakaoma. Dai wanga uri mumwe zvakoka, dai waiziva kuti une shavi kana kuti une problem yekuti haukwanisi kugara usina anokukwenya, ungadai zvako wakaenda kana kuma adult shops ukaenda ukanotenga toy yako, zvaitombori nani, because situation yawakazvipinza iyi ndo anonzi ma1. And I just want to tell you one thing, kuti zvese zvauri kufunga kuti dai arohwa nemheni, dai aita tsaona akafa, it will not work zvamuchose. Munhu anofa kana nguva yake ichinge yakwana, uyezve Mwari vachinge vazvitendera. Mwari havangabvumiri munhu wavo kuti aparare nekuda kweunzenza hwako. Zvisinei unogona kumbonzwawo kubva kune vamwe mucomment section. Vadiwa vateereri, ndidzo nyaya dzatanga tiinadzo in this episode. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Don't forget to comment, like uyezve nekusubscribe.